guys ka kana mazogaraka munhu akarwadziswa murudoka ndiketchups akaitwa heartbreak inorwadza ndofunga atori nechigumbu chaizvo chigumba ndinasi ndichiri ndakatsamwa chigumba hauna saka ex wako akakuratidza chii kusvika pakuzotsamwa kwawakaita wakandirakidza zveshuwo turi mwana waEvha ndo zvawakaratidzwa izvi but ini ndoda kutora maside ese manje ndoda kunzwa kuna ex waketchups. How do you feel nezvakaita mukomana uyu uri kunzwa sei iwewe? I am fine, I'm okay, I'm not crying. Chete ko hanti ndizo zawakada. Utori bo naye. Ko mukomana uyu akakita sei? Kandirova Zimbabwe, really. Winter kundidoneza you play. Ketchups. But baby ruri kuti wakandirovaka. Ex wako ari kuti wakandipa zimbama. Dzoka utore juzi rako rawakakanganwa. Shamari. Ko ukangogara naro juzi racho. Roita sei ukagara naro juzi racho? Ndikaritarira ndoshaya rugare. Ndaibata manje. But anyway, rega ndiudze ex wako auya atore juzi rake. Antore juzi rangu randakakanganwa. Why musingadi kundotora juzi naye ex waketchups? Ukaritarisa ushaya rugare. Juzi aramba kuuya kuzotora sha. But hanzi gara naro, but ndikuona sekuti matova ma-enemies apa. Nangwe zvazvo hatizi ma-enemies. But pane mubvunzo one wandirodawo kubvunza iwe ketchups. Uchitanga kudana naex wako kare uku kumashure uku. Zvazvakamira sei? Zvakare ndezvakare ngatingozvisiyei. It's okay, zvekare handichabvunza angu nezvazvo, handichatauri nezvazvo. But ini maonero angu ndoona sokuti ukadzokerana naex wako ka zvenge zviri bo manje. Zvichimboitirwei? Beba uchadi zveshuwa. But chindoudzawo mashoko ekupedzisira kuna ex wako. Unoti chii? Unomuti chii pamashoko ekupedzisira ex wako? Uri mboke munhu, I felt I should tell you this. Ex ndonga mazvihwira mega. Mashoko makukuta ataurwa naex wenyu ketchups. Saka imi ex motiwo chii kumukomana? Mashoko enyu ekupedzisira. Munoti chii? Urishite muna feel that I should tell you this. But nyangwe zazo tichiri my enemies. Izvi hazviperi mushe izvi. Nyaya yevanhu 2 iyi haiperi mushe guys.